makamurumurane kana iri mhiripiri taurai nekuti kupenga kwanoita kupenga kwakangobvipa chii asikana murume wangu ari kuurasa maimaka ndozvaungatsamwe mukore uneyo kuperoterana nekuhura kwomurume ha aiwa asikana tasemane esina meseji asikana ndamabata foni yake asikana hai zvazonyanya kuzosiyiwa mameseji pachena azonyanya but unozoti chii aizozvekutsamwira shamwari anofanira kuona ukatobika bruvosi mumba kana asina kusiya mari yemavhenji unzwa tibvunze isusu tatone vana 5 with different fathers tovaziva varume avashamwari unofanira kuhendla marriage unzwa hautofanira kuchema kuda isuku utori mukadzi wanzwa next time ka mira semukadzi zvandikukudza inini chaga chako chinokuchengetera vana mai aiwa asikana tit for tat aiwa vasikana mwana wangu anozobatwa sei asikana aiwa asikana kubatwa sei saka ndogara in the name of Mrs. asikana inyi ndogara marriage in the name of Mrs. ndikatokwasoramba ndiri marriage mumasikana ndobika chikafu changu ndomunyima iye kuti manje uchaforirombe shamwari nekuti mukore unoba izvezvi nekwarantine yatiriizvi ari kupi ari kupi rungochema kuda iso ari kupi aiwa asikana pamwe achauya tovaziva varume shamwari asikana kana mutawana wangani vane vana baba vakasiyana asikana ndimundogara in the name of Mrs. Simboitai inda kudzosa sawira wako kuti zvinhu zvauri kuita zvikaizvo hazviite unofa usina mari ukuona zvawakaita izvi zvinonakidzere izvo zvizvo aiwa asikana kutaura kwamaitoko asikana inini ndatopererwa asikana inini zvandikutokudza kuti tsvaga chako tit for tat maimaka wati wamborwadziwa zvekudaro nemameseji kukazona mapicture unoita sei asikana murume wangu ndomuda ameno zvako kana uchiri unomudaka uchafa musoro wako uchitonge chisukiso amen indakudza handakutira vana bamaka asina ngokudza kuti choice yako asikana mari yachona asikana mari yeiko ndokunguroka mari yangu unotenga murwana mera ndifonere mwana unzi blabegiso anokusota chaizvo zvekuhura kana asikana ukurarama nyika makamurumurane kana iri mhiripiri taurai nekuti kupenga kwanoita kupenga